pandakataura naSoldier Love tidzokere mashure picha kuti tikukumbirawo collab handiti vanhu vakati hauye hadidi but muromo one ini ndakatononoka ndikasvakanimirira kusitodhati kwagogo uko handiti ndikatosvika akatonimirira vatatosvika vatatotaura naye obva atonzi ndikuyakorekodha nhasi manheru handiti vatati bo manheru apa akasvika akatondifonera inini iye asati asvika akati ndoda kuti ndiexcusewo nhasi bcause kwaitika funeral yomwe mufana so saka ndakuenda kufinasi but mangwana ndaenda sei by 8 nendiripo kustudio DKT handiti uri kunzwa vanhu vakati haatotanga hambouyi ndizvo anotoita manje chichichi ndikati aiwa tine ropa rakasiyana kana kuzvitana plus approach uri kunzwisa ndakasvika ari kwakanditakira kusvika kuDKT neSoldier Love vanhu sakati kuti asune mushonga asundati aiwa kuenda kuchimhanyira mushonga muregere kuti asuna mwari muhombe unzwa pfungwa dzekudhakwa dzedzo kuti munhu akaita kana mari unzani mushonga unogona kuti munhu ana mwari muhombe you understand ndikati aiwa ari ngori mwari muhombe ari pandiri wekuti 2 ndogona kucommunicata nevanhu ndiri munhu ari free I'm someone who is very just ndangozvaka ndakadaro ndikuri munhu angori po handiti ndakataura zvakanaka ndikamurespecta ndikamupa space yake ndikamugadzika pachigaro chake takawirirana same thing naSilent Killer because vanhu vakaona Silent Killer izvo like zvomataura kuti machallenges handiti obviously kamchitaura machallenges munozotaura kuti hapana zvakanetsa here achitira rafani anobvira mbondita kana hafu kana chii kana akatouya zvakanaka tikatotandara like zvatotaura kuti atisiva vanhu kuti todaita music ezvokuti todaita handi mira pamba chichichi kundobva tobuda vatenda takatogara saka uri kuda time tatofana kugara 3 hours kutaura nyaya ndipo takazotanga kuita tumavideos twandaita so tichitaura naye ndichimushuta video chichi then if Silent Killer bangari silent bye panga Silent Killer anga silent ane time yakambonyarara ndipo pachi panakaita collab naye astoripo zvacho semugame then ndo ndaita tumaklip twachirikodha naye then 2 years later ndipo ndakaposta kaklip kakati ndokakazitanga kuita mbiri vatanga vanhu vatanga Silent Killer ndindakamutsusa mugame but zheti riripo kana muri vanhu art even muri vanhu vamwari nomuchikoberekana muchienda panetwork muchisimudzana muchikona muchikona apo ndazozviposta after 2 years paitanzi corruption iri western